Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekusapota nekukurumidza kubhadhara rent. Right. Nyaya dzacho ka dzirungobuda dzakawanda ende panapa pachitubu chinangwa chedu ndechekuti musafe nenyota, musafe nenzara yecontent. So we make sure kuti every day takupai nyaya, every hour takanda nyaya. Mazvionera mega nditika. Right. Ndambotaura previous video ndikataura inini kuti 2024 haisisiri mwaka wekuswero compare kuti ningi anogona kupfuura ningi, asi mwaka wekuswero kuzvidevelopa iwewe sadunga munhu kuti zvinhu zvako zviende kumberi. Data rauna rero woshandisa zvimwe zvinhu, but vanhu vacho havanzwi, vanhu vacho havateerere. Ezvino mwana wa former president Robert Mugabe, Chatunga, avhura futi Hombe paX huru chaiyo pakashata. Saka tisati tapinda muhuru yavhurwa naChatunga iyi mawani pakashata edza timbonwa mvura mawani chaiyo. Tisati tapinda muhuru yavhurwa naChatunga ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu dziri pasi apa nditika. Kana uine nyaya yaunayo yauda kumhangara, ndibate futi namba dzangu dziripo pasi apa nditika. Panapa pachitubu munoziva kuti chitubu ndechemunhu wese, chitubu chakasununguka kuti angonzwa nyota anoita sei, anochera nditika. Saka regai ndipinde mutweet raiswa naChatunga tomva takurukura kuti munozviona sei zviri kutaurwa nemukomana uyu handitika. I think we should make that poll, but it's not necessary. Let's just leave it. Rega tipinde mutweet yemukomana yataura. Zvikanzi, on a serious note, Holitain is nowhere near Nati O. On a serious note, Holitain is nowhere near Nati O. I don't know what he was comparing to, age-wise, maturity, zvakasiyana. Ameno taro compare chi, but pazasi apa azotaura iye zvikanzi, I don't understand why all the hype goes to Holitain, of which Nati O is far much better. Pazovhurwa Hombe mayende apa zvinenge zvine kakuromba mukati izvi. Let me know what you think. Kuti bohere zviri kutaurwa nemwana wa former president kuti hanzi zvinenge zvine kakuromba mukati izvi. Kugona kwa Holitain kunenge kune kakuromba kana kuti kugona kwemashuwa. Isa comment mucomment section. Mawani chaiyo mawani. Pakashata. Saka amen kuti music inoimbwa naNati O neinoimbwa naHolitain tofanira kunge tichidzicompare two types of music idzi dzakadaro. Kana kuti we have to compare hip hop hip hop, and then kana takucompare danso tocompare danso nedanso. Handizoziva zvangu inini handinyanyoziva zvokucompare vanhu, ndongonakirwa nemusic. But kune vanoziva tibatsireiwo mucomment section kuti tinocompare here munhu wesungura nemunhu wehip hop.
amen. Maybe pamwe pane zvinhu titofanira kucompare, maybe let's say management, appearance, how artists treat themselves, zvisiri zvemusic. Uri kuona kunzi anogona kupfeka here, baba Harare vanopfeka sei, Holy anopfeka sei. Maybe you can compare zvinhu zvakadaro, kwete kuzocompare music. Izvozvo hangu handizozive, but ndiri kuti nini handizive, musazonditi ndiri kuti ini handitoziva, ndoda kutozivawo. Saka iwo kana une a better idea unokwanisa kuisa comment mucomment section. But rega ndimbokutaurirawo zvangu nezvimwe zvinhu zvandinoziva from all along, kukura kwataita nekuona kwataita. Inini I was one of the guys, I follow a hip hop zvekudaro. And I follow a hip hop zvekudaro from way back. Manamba ana Tupac, ana Biggie, mamwe acho ndotomaziva word for word. And ndakazongonzwawo kuti kune chinhu chinonzi Illuminati. Handizoti chokwadi, handizoti kunyepa, kana kuti chii, asi ndakazvinzwawo kuti zvakanyanyowandira kuma artist, especially kuhip hop. Zvainoita Illuminati handizive, ndikada kutokuudzai nenda kutokunyeberai, but I will encourage you kuti enda unogoogla Illuminati woona kuti ichokwadi here kana kuti dzingori conspiracy theory chete, zvekuti vanhu vari kufungira kuti zvakamira so. Ukaita fame, ukaita sei, hanzi unofanira kutengesa so yako to the devil, wobva wapiwa mari yakawanda, wobva wapiwa fame, wobva watanga kuunza vanhu vakawanda kuindustry yadevil through talent yako. Ndo zvinongotaurwa nevanhu. But handizoziva kuti so yako unoitengesa mari, uyezve unorarama kwenguva yakareba sei. Handizozive zvangu ipapo, but ndangokurudzira kuti go and do your research, wonzwawo, kana uchinamata wonzwawo kuti mweya unokuzarura kusvika papi, so that you understand about Illuminati handitika. But nyaya iripo iyi ndeye comparison between Nati O and Holy. Hanzi Holy is more popular, and Holy is more ane more hype than Nati O, yet per talent wise Nati O is better than Holy. Saka siya comment section wotaura kuti unofunga sei, unozviona sei nyaya iyi iri kutaurwa kunzi vaviri ava tingavakompere zveshuwa tingavakompere. Uyezve kana uchiti Holy ari kushandisa mushonga, ari kushandisa Akaromba, zvine proof here zvinhu izvi, kana kuti kungori kutaurawo zvavo kwevanhu kwakangosiyana-siyana handitika. So ndo vhidhiyo ranga ndangoya naro kuti ndingotaura nemi kuti nyaya iri kupisa paX zvamai manje, nyaya iyoyi zvekutoti hama1 kana une X account manya ikoko, unoita sei unozvionera wega wosiyawo comment ikoko. Ndo zviri kuita sei zviri kuitika. So as for me DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes, ndiri kuita sei, ndiri kuti bye for now. Ngasangane muvhidhiyo rinotevera.